Chikwambo ichi chapedza dzidza, chikwambo ichi chapedza vana, chikwambo ichi. Sekuru Tasvu makaoma. Ndikundorevera kuti penangu waifuna kupinda kwana kwanyabezi pano pawabwera pano pachitopa. Zvanzi nasekuru, ndiri kubvunza kuti hauna kurasika here, nechikonzero chekuti ndoda kuti ndizive kuti kuuya kwawaita pano chibva kumba kwako, wauya wakanangana nekuuya kuzotsvaga kushandirwa padare rasekuru Tasvu here, kana kuti wauya une chinangwa chokutsvaga vamwe sekuru asiri sekuru Tasvu? Ndakuzoshandirwa nasekuru Tasvu. Ya, bozi nkani yako udachoka kare kare uchiri gare uchiri gare kare kare. Zvakanaka. Hanzi nasekuru, ndichikuona ndakakutarisa kudai, zvine girazi rangu riri kundidzidzisa kuti iwe hauna kutanga nhasi kuita urongwa hweuya kuzobatsirwa pano, wakabvira kana uchitombofona nekufona chaiko. Ichokwadi, sekuru. Timbosimudza gwanja raruji, timboyangana tidzive kuti muntu ati kureva naye ndu. Zvakanaka. Iko zvinopinda mumatare, chekutanga chada kusumudze ruoko rwako rwokurudyi ndikwanise kukurukura newe nhoroondo dzako. Furidza do. Kuti wafambirei. Furidza ruoko rwako. Furidza ko. Furidza zvekare. Chabwino. Zvakanaka. Kufika pano kwafika wachika kufikira matsurutsuru. Kusvika kwawaita, kufamba kwaita kufamba kwako unosvika pano, watozosvika, asi ndezvekutoshingirira zvinhu zvazvisina kumirira zvakanaka, ndizvo here? Kobiri chimara museo. Mari yanga ichikuperera mumugwagwa umo, uchitofamba zvenhamo namo, zvekutambura chaizvo. Chokwadi, sekuru, maizvezvo handinoda kukutangira. Chabwino. Zvakanaka. Apo waramutsa gwanja rako ndaona mukati magwanja rako ndaona muchinembewa kuti Sisiria, Sisiria ndiye. Kusimudza kwaita ruoko rwako, ndaona muruoko rwako muchinyorwa kuti Sisiria. Anonzi Sisiria ndiani? Ndini, sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Chandifuna kuyamba penangu ungarire na kukachamara penangu na chani chani, asi ndifuna nini kutourira. Chekutanga, muzukuru, ndechekuti mashoko angu andinoda kutaura anokunzwisa shungu nekusiririsa, anogona kusvitsa pakuchema, asi handisi kuda kuti ucheme, ndoda kuti ushinge. Ungafara. Wanzwa mashoko angu? Ine chekuyamba dzina ndifunga ndareva ndikati ine nditatu. Chekutanga ndakuzivisa nezita rangu kuti ndini ndinonzi sekuru Tasvu. Wamva? Wanzwa, muzukuru? Ndima ndaitsvaga, sekuru. Chabwino. Because apa ndakuyamba kupinda mungani zako. Iko zvinoda kuchitanga kufamba nhoroondo dzamatare ako. Ndaona musikana uchoka karuma asi ugere panotonzi. Ndaona ukagara pamumvuri kudai, asi ndaona uchibuda dikita. Umva fara. Wanzwa? Ndikayangana kuti chani chikuchitika pamusikana. Ndacherechedza kwazvo kuti chii chiri kukushungurudza nechiri kukutambudza. Apa iwe ndikakuona apa pane matenda. Ndacherechedza pauri ndikakutarisa kudai zvinhu, ndiri kuona urwere chaihwo mutsinga, ropa nenyama chaimo, hauna urwere hwauinahwo. Umva fara. Uri kunzwa shoko here? Chokwadi, sekuru. Asi ngani kusokoneza ingani yambereko. Asi nhau iri kukushungurudza nekukutambudza paupenyu hwako inhau yembereko. Kunama? Inhema here? Chokwadi, sekuru. Wabona nani? Wauya nani kutsvaga rubatsiro? Ndoga kuno, sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Iwe ngani yako ndikayangana pasiku yangu pakuchoka madzina akawanda. Iwewe nhau yako ndikatarisira pagirazi rangu apa, ndiri kuona pari kubuda mazita akawanda. Pawamva ndichireva pai kuti nawo kuzarira. Pawanzwa ndichitaura kuti handidi kuti ucheme, ushinge. Wafamba upinda kupona kupona, wadya matuzvi chani. Ndandichitaurira zvimunamato chani, ah. Ndandichitaurira kuti ukwanise kuzvisimbisa hana yako, nekuti ndaona iwewe kuzouya kwawaita pano, upenyu hwako hwararama kumashure kwese kwawabva uku, wafamba kun'anga, kumaprofita, kune vese vanhu vanoita zvemishonga vakawanda wawafambira, pamwe pawapiwa tsvina chaidzo uchinzi mushonga uchidya. Uchinzi Pamwe uchidiwa. pawapiwa mishonga inovava, pamwe mishonga isingashandi chinhu, uchinziwe kuda kuuchikwa, pawandisa. Chokwadi, sekuru, ndatambura, sekuru. Ndikangana pakubara kwako uripo kana kubara vana vaviri ka kudabara mumwe. Ndatarisa pakubereka kwako kwaukaitawo, hauna kana kubereka vana vaviri, mumwe chete wakabereka. Ndine wani, sekuru. Asi ndikayangana patupi a pachoka panyinji. Asi ndacherechedza pamuviri pawazvitakura iwewe, pachingobuda pakawanda, warasikirwa nenhumbu dzakawanda. Dzakawanda, sekuru. Pakaenda handikuri mwana kana dhimoni, utaenda kupi, sekuru? Uzana ndisina dumbu. Ukapinda ukaenda kumasikani penangu uzayangana una single anoti vese vese mitupi dzako dzichokera pasingle anoti. Kana wakacherechedza nhumbu dzako dzese ndacherechedza pagirazi rangu ndaona kuti unozorasikirwa nenhumbu yasvika pa 5 years pa 5 months. Panangu pachoka nemuropa panangu utochoka uchipinda kuona kuti ndikakana patupi apa paripi papinda kuona. Dzimwe nhumbu hautombobuda ropa dzimwe nguva unototi uchitobva kuchipatara kunotonotorwa sikani uchitoonekwa kuti mwana wako mudumbu unozongoona nhumbu iya haisisipo. Unoona pasina toenda kusikani totoudzwa kuti mwana mukomana asi ingobva kusikani ikoko handiperi kana 2 weeks mwana ndobva ndamushaiwa mudumbu ndikadzokera kusikani kuya unobva ati handina ropa rina handitooni kuti mwana wacho nabuda enda kupi. Wakangopiwa mwana mukomana achitwa tonde ndomunyaradzi. Hanzizvo wakangobereka mwana mumwe chete anonzi Tonde. Chokwadi sekuru. Ai aika ndinochemedza nini? Hanzi nasekuru usacheme shinga sekutanga kwandaita kukurayira. Apa Tonde wacho tanga ari kubenzi benzi komwe. Hanzi iko zvino mwana wako mumwe chete mukomana wakati anonzi Tonde uyo anongoita kunge benzi benzi. Ndinzwiswe sekuru takakwana kuti akakwana mwana wacho. Sekuru ini zvandinetsa sekuru kurapa upenyu hwakaita sei nemwana wane sekuru ane 23 years asi vandimutume sekuru kuti aichi haaiti sekuru sekunokona kundibatsira. Iwe. Eh, iwe muzukuru. Nyamara kurira. Nyarara kuchema. Uyu Tonde nawe zita rake ega kama. Uyu Tonde Tonde mwana unoti Tonde zita rekuti Tonde harisi rake ega kai. Harisi rake nderasekuru wake baba baba vake. Asi wadafirisei? Asi sekuru vake sazita wake uyu akapiwa zita rake mwana akafa. Akafa 2013. Iwe chita so. Apa ndikayangana mwamuna wako aita zvekupembera. Iko zvino ndacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona murume wako munhu anoita zvekunamata. Atori mukuru wese mukuru wemaprofita namai vake zvese. Namai vake mwanamata? Kana amai vake zvekare vanonamata? Eh, vanonamata pasuwa pamwe chete pamwe. Mwamuna wako ndiye achitwa adani? Sunza sunza shumba shumba. Murume wako ndiye anonzi shumba shumba. Chokwadi sekuru. Unogona kuuya naye kuno? Unokwanisa here kuuya naye kuno kumatare? Sekuru kuti ndikwanise kuuya naye zvikati mutondiitira kuti ndiende nekuti hatobvumi kuti akwandaita kuno sekuruka havatozi kuti ndiri kunoku havatodi ndine kana unoshatirwawo kune imwe so vanongoti hakunoenda kune rimwe so sekuru vadecember naichamiri kana muchechi kwacho ndangogara hangu pamba nemwana wangu sekuru asi upenyu hwandorarama sekuru nemwana iyeye kana upenyu hwandorarama kumusha sekuruka kundiremera. Unoona ngani yako iyo? Unoona nyaya yako iyo muzukuru? Tingareve zvinyinji. Eh, tingataura hedu zvizhinji. Asi nkani ndaifuna kuti Tonde ayamba abwera. Asi nhau yako ndaida kuti Tonde atange auya pano. Namamuna wako uyu Shumba Shumba. Nemurume wako anonzi Shumba Shumba ndoda kuti vauye pano mudare mangu. Vakabwera tifuna zareva nkani ya mama wacho. Kana vachinge vauya ndoda tizotaura nhau yaamai vake Tonde, amai vake Shumba Shumba. Ungafara? Wanzwa shoko rangu. Ndoti ndikareva nkani kuchitika pamui nkani ndiyo rini? Nekuti pane nhau iripo kuitika pamusha pane ushereketo husina kumira zvakanaka. Chandifuna kusiya patupi pako. Chandiri kuda kukusiyira pamuviri pako. Ndifuna kukuudza mafara mawiri. Ndiri kuda kukutaurira mashoko maviri. Mafara ndeatembo. Mashoko aya ndeatembo. Aya ndeetembo. O, mashoko iwayo ndeenguva. Ndoda ndikareva oito. Ndoda kuti ndakataura 8. Akuroko ai? 8 o'clock. Ndikazareva single. Ndakazotaura kuti 5 o'clock. Ndo patifuna kuzayambira nkani. Ndo patinoda hanzi nasekuru ndinoda kusiya mashoko kwaunada kusiya ndeyekuti pamunozouya naTonde naShumba Shumba ndinoda kuzotanga kutaura nhau yangu pa nhau yangu ndoda kuzotanga kutaura ndeyenguva dzinoti 8 o'clock tozotaura nezvenguva dzinoti 5 o'clock. Kuti chani chichitika paora zimene. Kuti chii chinosiitika panguva idzodzi idzi. Kana kupita mukati. Saka handisi kuda kunyanya kufamba mashoko mazhinji. Kana iwewe ndifuna mafara ako mazhinji. Kana iwewe handisi kuda kuti utaure mashoko ako mazhinji pano. Ini nditani zvakauziwa. Inini handite zvekuudzwa. Ndifuna ndikuudze kuti chani chinoitika patengo. Ndoda kuti ndikuudze kuti chii chinoitika panguva inoti 8 o'clock nepanguva inoti 5 o'clock asi ndinokuudza tonde ari apa shumba shumba ari apa kumva fara wanzwa mashoko angu iwe nkani yawakwatamira nkani yambereko iwe nhau yako yawafambira kuya kuno kumatare wangu iri kushungudza inhau yembereko ndizvo rini handi ndizvozvo ndonyaya ndatofambira sekuru zvanetsa ndine mwana one sekuru ane 23 years kubva mwana iyeye ndangoita mwana inhumbu dzese dzechingobva sekuru Chabwino. Zvakanaka muzukuru. Ah, mangwara ekupasa kuti profita ibwere ah kumbwera. Ma mushonga wekuti ndikupe kuti uyu murume wako uyo agone kupfava semuprofita agone kubvuma kuya kunomatarirwa sekuru ndinokupa mushonga wacho. Ndotenda sekuru mukati munenge magona sekuru ndotomutanga nomutanga kudai sekuru ka. Unotorema kandi izvezvi handitozivi ndinotaura ndichiti ndandiri kupi. Ai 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 umbaswa mangwara vanja. Unopiwa mushonga wekuti usanonetswa. Zvakanaka. Iwe murapaji uona nkani ya msikana. Eh, mkoma Robert muri kunzwa nhau yemuzukuru wangu.